again. Tadzoka zvakare mbedhero mako imomo. Aiwa this mbedhero wakawaridza. Wasona kuti mbedhero wakatopeperirwa kuti Clinton andesa chikafu takadya nezo madeko takapedza kanje. Ndojione fuku. Zvechimbotsvagei imomo. Aiwa tapedza kuzvaka muma chando dya mausiku. Sadza mwadaze. Aiwa amusisina. Clint. Mugwizi. Ndozi ndakutenga na sister. Yes baba. Ma project ya. Ndipo nacho alikuda site project ji. Balado ba project zvinoda. Zvinotodhakwa. Aiwa ndo ma developments ari kutarisirwa kwamuri. Izvi zvinhu zvakanaka izvi. Zvekutotika takutofanira kumaketa business iri kuti kana dzatokura dzitotengwa huku idzi. Pane munhu unombobvunza same. Why in bedroom? Ubona kuti chikezi chiri panze apa chanochiona. Choda ma few alterations to inside the tank. But weather condition even chiri bo. Ai ndakatsenza nawo kuti basa racho short for the time. Mumba ndomutori start. Ndo ma incubator acho. Bozeri mumba iri padhuze newe unokwanisa kutaketa for. Bozi kachiri kamwana kachechi. Manje ukaita mukeji kunonayo cheche pakanozobata kwandichirwere unozvina sevanyapa unongobadza kufona pakakachema unogona kuona kuti chiri pawifi tona food yaita sei tona kutesi waiziya ndo madziva ati hapana big deal. Aiwa Otherwise pazvese uri covered zvako pachikafu. Sister wati tokusponsa kusvika toone pakubuda kwanza ndokapto yako tinoona kuti zvakamurasa masales ndo akafuka. Aya masales anything. As long as takutongobayirira chi pachannel vanhu vachatoona kuti ndo zvakutoitika saka chi zvinotongotangira ipapo pamasales anenge akutoya amire. Ndipane vari vatora fona kwacho. Saka ototaurira vanhu kuti vatotenga huku after 6 weeks. That's why mauti mangani kuti zikopesa. Umotoka tsopa zamu 10 days. 10 days. Saka tongoti pasara 5 weeks. Yeah. Kuti huku dzite and then vanhu kopa huku wese. Atenga kudzivisa mano kuisa mukeji takuitora keji yacho kutora pane madziri ndaba dzikuratidza kuti aiwa dziri kudya chikafu dzichiguta ende dziri kunyatsokura bo. Apa ndada kuti chikafu chiripo dati dzingopesa zvanezuva zoruma zviri fresh ndaisa makanda esbread mari fresh so that zvinyazobuda dziri neat 100%. Ewa zvinokudzwa baba bambo handimuona just do it chamari unowatondini pamaipoa zvinhu tatingai oza tikati mapiri kuda yo kuti zvinotenga uri jealous but makatikanganisira because taida kuti tora project wataita zvoti vanhu vakawanda anenge aneshinge kubatsira vachiita se but tingabatsira vanhu vacho vari kuuraya saka kuti bhera tongozviitira by ian tozongota give back pachina singisochi atanga kuti tataita speed yekutadza Clinton ndatozomuradza zvapera but ndachika kuti Clinton azoti waida kutora huku kandiratidza. Eyo matogona mudhara makatotadza tidzi diki muzotadza futi dzakura. Hapana pendingazotora huku dzemunhu ndodzisa mbiri. But mazoradza dzakura vanhu vanosazvibhelieve kuti ndedzenyu mudhara. Dzakatombotanga dzitori mubedroom mako ka. Zitori boys. Kuti vanhu vabhelieve kuti aiwa. Pakudziise wona karundi kaita. Inini ndakazondipona zona chikuwa huku nemunhu wehuku paya. Ubona ukubata sokane dzisa kuti. Zatobo kakakwana kaka tiki saka on my prime time ndototonge bendi zvangu zvitatu ndichikafunza kunwa chi akakusukure mare chingokasiya kakadaro ma ndoti itori hobby afanakasa etipiki chi kanotsindwa nedzimwe kuti kafanira kutoita sei kuti kafu bara rasikufa tairi boa man aibo Clint